Prominent opposition activist Madzibaba Veshanduko, real name Godfrey Karembera, is reportedly unable to walk after allegedly being assaulted by government agents. He is scheduled to appear at the Mbare Magistrate Court on Wednesday. Sarabina mashoko kubuda panguva ino achionekwa kunzi Madzibaba Veshanduko panguva ino watadza kufamba panguva ino after awabatwa nema-agents e-government. Subscribe or like on the bell icon. ZVAITWA iri kudai chinyora ichiti update on Madzibaba Veshanduko Godfrey Karembera charge inciting public violence. He is appearing in court tomorrow morning at Mbare Magistrate Court. He is not able to walk. Citizens are encouraged to attend the court hearing in solidarity with Madzibaba, Change Radio reported on Tuesday. According to Change Radio, Karembera, a well-known supporter of opposition leader NACHAMISA, was taken into custody by government agents on Tuesday. The arrest follows a recent police statement naming him and KUTYA Weston Sarwaka as wanted persons in connection with the alleged criminal activities. In its statement, the Zimbabwe Republic Police said the two were being charged with contravening Section 187 as read with Section 36 of the Criminal Law Codification and Reform Act Chapter 923. Police claimed that pair fled during a high-speed chase while distributing political flyers in Machipisa, Glenville, and Budiro suburbs of Harare. Ndoma developments aripo muri Zimbabwe chinokwanzi Madzibaba Veshanduko anozozikanwa kuti ndi-Lieutenant NELSONCHAMISA panguva ino obatwa aiwa nemhaka yekunzi aiwa vakuonekwa vachidistributa maflyers aiwa muguta reHarare. Chitiko chaita kuti Madzibaba Veshanduko vabatiwe aiwa nevemutemo maagents ehurumende panguva ino aita kuti vanosvika uchinomu investigata nekunomutocha zvoita kuti haachakwanisi kufamba. But today ndo pane koti yake. Zimbabwe mbotidza mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu za mafunguro enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi. So subscribe or like, chit on the bell icon.